vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. To tell you the truth mukoma, idini ndine vasikana avo vatatu vandanga ndichidanana navo because ndanga ndisati ndava nedecision. So vamwe ava vari kuZim, then umwe wacho mukoma Nashe iye ari kudzidza ari munomu muSouth Africa, like she is still at university. Zvekuti pandakatomupfimba ndaisatozivawo kutoti munhu uyu iye ndewe kuZim. Ndaitofungidzira kutoti muSouth African ini, saka she is studying at a certain university. Ndakati ndamunyenga paya akatora nguva kuti ange achizondida. Mwana uyu akanaka zvisingaite mukoma, zvekuti veganyatsokuona kuti ya uyu ndiye anonzi musikana akanaka. Then vamwe avo zvekare vari kuZim ndinodanana navo futi because handisati ndaita a proper decision. So mukoma, nyaya yakazoitika ndeyekudai so: zuva iro ratakatanga kudanana ndakati ndakarara mukoma, ndakamurota. Then pandakamurota akabva azonditiza because kune kwaainge ati ainge achida kuenda neni. Ndakati ndava kumutevera paya ndikabva ndaona kuti tainge tava kufamba musango. Ndikamubvunza kuti ko tiri kuenda kupi. Ainge asingadi kundiudza kuti tainge tichienda kupi. Mukoma Nashi ndo pandakabva ndazoona umwe mukadzi airakidza kuti ainge ari hama yangu, like vatete vangu here or what, but munhu uyu airakidza kuti iye akasofa kudharadhara. Ndikabva ndati munhu uyu ndianiko? Saka paakangoona mukadzi uya then akabva atiza mukoma uyu musikana wangu, ndokubva atiza akati handichatokudi handichakudi. Mukadzi uya airakidza kuti vainge vari vatete vangu. Akabva anditi munhu wako uyu siyana naye nekuti anoshandidzana nenjuzu dzakashata, ane mamarine spirits. Ndikabva ndati wo, musikana uya plus ainge atonditiza. Pandakapepuka mukoma, to tell you the truth, ndakatoona kutoti kumadziro uko kwainge kutori nechimumvuri chainge chiriko, like ndiri munhu wekuti ndinototya kutorara murima. So I always make sure kuti when I go to bed the light stays on. Ndakatoona kutoti mve mukoma, and I got so scared immediately. Iye akabva atondifonera paya akachitonditi ndinokuda, I will never leave you, in which it was very weird because it was as if she knew kuti in my heart I was thinking of dumping her. Nekuda kwekuti ndinomuda, ndakabva ndangomudza kuti there is no way that I can ever leave a beautiful woman like you. Ndinotokudawo neni. Ndokubva taramba tichingotaura kuzonosvika kuchinoidza tichingotaura chete, like she did not want me to fall asleep again, as if she was scared kuti kana ndikarara ndaikwanisa kuzorota futi hope sedzandainge ndamborota mukoma. So takataura usiku hwose. Then mangwana acho makuseni, like ndainge ndava kungonzwa lazy, ndainge ndoti kana ndikamufunga mukoma ndobva ndangotanga kutemwa nemusoro. Ndikabva ndati plus hope dzedze dzandakarota munhu uyu kana ndikaramba ndichingodanana naye ndipo pandinokwanisa kuzopinda busy. Zviri nani kuti munhu uyu ndinge ndichisiyana naye. Saka ndakatombonyora message. Mushure mekunge ndamunyorera message ndikamuti shamwari, kuti tirambe tichingodanana ini ndinoona sekunge zvisingaite. Zviri nani kuti tinge tichirambana, but I got so scared kuti ndinge ndichimutumidzira message iyoyo mukoma. Ndainge ndava kungomuignore. Iye ega akazozviona kuti munhu uyu haachandidi. Nerimwe zuva ndakati ndadzoka kubva kubasa ndikabva ndasvika munhu ainge akatsamwa akandimirira, akabva atanga kupopota. Ndikabva nditi you never dump me, and plus ndava kutozviziva kuti une vamwe vasikana. Ndikati vamwe vasikana, how did you get to know about this? Akabva anditi shamwari, inini ndine chipo chiri pandiri sezviya zvandainge ndakaudzwa navatete vangu kuhope kuti munhu wako uyu anoshandidzana nemamarine spirits. Akabva anditi manje uchazviona, inini ndine chipo chekumvura. Kana ukada kungoita zvekutamba neni iwe weka unouya ukatorwa nenjuzu, ende uzive kuti tava kuda kunopinda musizeni yemvura, ende njuzu dzinokwanisa kungokutora
anytime kana ukada kundirwadzisa mwoyo wangu, yet ndainge ndakakupa mwoyo wangu wose. Saka ndo nyaya iripo mukomanashe. Musikana uyu akatondiudza kuti tinge tichirambana hazviite because iye ndakamunyepera ndikaita sekunge ndinoda kumuroora, yet ndainge ndichitoziva kutoti ndine vamwe vanhu vangu vandinodanana navo, in which I had not yet made my proper decision because pavari vose ndainge ndichida kuzosarudza one wandinoona kuti uyu ndiye anoita. So now it seems as if atova munhu wekuti she is using these threats yekuti iye anogarwa nemweya yacho yekumvura, hanzi inokwanisa kutondikuvadzisa. Zvechokwadi mukoma akabva anditi, I just want to show you an example kuti inini nditori nechipo. Mukoma ndakati ndaenda kubasa mushure mekunge tanetsana, ndakatosvika ndikatukwa nemurungu, even though there was nothing bad that I had done. Ndakatukwa mukoma, ndokubva atondifonera. Murungu akangoti achingobva pandiri iyo achitondifonera akabva anditi ndiite sorry. Ndikabva ndati sorry yei? Akanditi ndangoti ndiite sorry. Saka iwewo brain dzako hadzishandi here up to that level yekuti hausi kukwanisa kungonzwisisa kuti nezvose izvo zvaitika uri kufanira kungondiita sorry here? Like akatondiudza kutoti aitozviziva kutoti murungu wangu ainge atobva mukundituka. Ndakabva ndamuti sorry. Pasina kana nguva mukoma, murungu akangobuda. Paakadzoka ndokubva atodzoka akabata chidrinki nechingwa, akabva atongonditi sorry my man, you can just take this. Ndokubva atonditi chienda kulunch. Mukoma nashe zvinova zviri zvinhu zvekutoti zvakatondishamisa. Ndikatoona kutoti musikana uyu ane simba rakawandisa. So handizivi kuti ndoita sei. I had spoken with her about this. Akabva anditi kana kuri kunzi iwewe neni tikazosvika pakuroorana, you have to know kuti unenge wava kutogara ne a woman who is more like an asset to you, because njuzu idzi hapana padzinozombofa dzakatendedza kuti ndinge ndichizoroorwa nemurume wekuti anozotambura kweupenyu hwake hwose. Through inini you can become one of the richest men. Saka it is up to you. But iwewe neni kuti tinge tichizosiyana handidi, because ndinewo munhu uyo aitogara achitondinyenga achiti anondida, but ndakamuramba mushure mekunge iwewe wazotanga kundipfimba. So there is no way that I can let you go like that. Zvitori nani kuti kana ukandirwadzisa ndinge ndichizokumbira njuzu kuti kana konaya zviya unge uchizorohwa nemheni. So those are some of the threats that she has been saying to me. So I'm really scared right now. Handizivi kuti ndoita sei. Ndongotora hangu here njuzu yangu iyi in hopes yekuti in the future we will never suffer, kana kuti ndongoiramba hangu njuzu iyi ndorohwa zvangu nemheni. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndoita sei, ndoramba here njuzu yangu iyi kana kuti ndongoramba ndakabatirira pairi, sezvo iye musikana uyu achiti you will never suffer as long as I am your wife. Hanzi njuzu dzacho dzinenge dzichitoita kuti tiwane mari. Pakaipa. Tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndakaroyiwawo nemuvakidzani, and I hope kuti people are going to learn from my confession. Zvakaitika mukoma nacho ndezvekuti inini ndakakurawo ndichigara nasisi vangu. So ndakazoti ndadzokera kumusha mukoma, ipapo ndaiva munhu wekuti ndaichengetedza masecret a lot because amai vangu vairova. She was someone who was not accessible kuvana vavo. That is the reason as to why sisi vainge vakangotiza pamba at a very young age ndobva vatonoroorwa, because my mom, she was so harsh towards us. We don't know kuti
Was it because she was a single mom or what was going on? But vaita sekunge munhu aingogara aine mazidepression, vaingokudira rough for no reason at all. Saka zvimwe zvinhu zvatainge tichisangana nazvo taitoona kutoti kuudza mama kwainge kuri kutopedza nguva. At that time zvinhu izvi pazvakaitika mukoma ndainge ndava form 4. It was the first term yeform 4 apo sisi pavakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichimbodzokera kumusha, because it seems as if nabanguru vainge vaine kakunetsana kavainge vachiita, because banguru vainge vamitisa umwe musikana. So my sister did not want me to see the whole drama that was going on, vachiti zvinokwanisa kuzokukanganisa mastudies ako. I then returned back home. It was during holiday ye-first term. Ndakazoti ndasvika kumba kuya then muvakidzani waamai vangu iye aiwanzo kuti pose paanosangana neni kana kuri kunzi ndinenge ndabva kuHarare ndadzokera kumusha airidza tsamwa. But at that time zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakatondishamisa, because akabva atotanga kutotaura neni achiti yei kuHarare kuri sei. Apa vanhu vaizviziva kuti sisi vainge vakaroorwa nemurume ainge aine mari dzake. So I think kuti muvakidzani waamai vangu ainge atongogara aine grudge neni, because pandainge ndichiri kugara kumusha ndaiva munhu wekuti ndainge ndichingotambudzika apo sisi pavainge vasati varoorwa. Tainge titori zvitamburi zvekupedzisira. Kubva zuva iro ravakatanga kutaura neni, usiku hwoga hwoga ndainzwa munhu aiuya obva amira padhuze nepahwindo rangu obva atanga kutaura neni, iniwo ndichitotaura naye. Dzimwe nguva amai vaizotondimutsa vachinditi kwaiwe uri kutaura nani? Apa amai vangu munhu wekuti havakwanisi kungobvunzawo zvakanaka, vanenge vachingokuitira zveraf. Saka I would get so scared, ndobva ndangoramba zvangu ndakanyarara paipai, ndobva ndangoti zvimwe kuda ndiri kurota. Vaibva vatotanga kutopopota. Apa amai vangu vanotukirira vainge votondituka vachinditi uri zimuro here kupedzisira. So ndaitongotanga kungochema paya. Saka dzimwe nguva ndainge ndava kuti kana ndikanzwa munhu achindidaidza panze ndaibva ndangoramba ndakanyarara, ndobva ndameka sure kuti I would not respond. Nerimwe zuva mukoma ainge ari masikati, ndakangoita sekunge munhu adaidzwa futi, ndobva ndabuda panze. Pandakabuda panze ndikabva ndaona kuti painge pasitomborina kana munhu. Then there was another day as well, ndakangobuda ndichienda kumashops, ndipo pandakazoti ndava kudzoka amai vepanext door vakabva vanditi svika nekuno. Ndakangoti ndichingopinda pamba pavo ndokubva vatopinda mukicheni, ndikabva ndavatevera mukicheni muyame. Ndichingonopinda mukicheni mukoma vakabva vandivhara nezambia, vakabva vati very sorry mukoma. Like ndakati kuchiko chiri kumboitika panapa. Ndaisatoziva kutoti kutondivhara kwavakandiita nezambia ndokutotorerwa pfungwa dzangu kusvika pari zvino mukoma, kunyange kunyora zita rangu. And I am even embarrassed to be in public places panzvimbo yekuti we will end up writing, because kutonyora handitogone kunyora kusvika pari zvino. Yet ndiri munhu wekutoti ndakatosvikawo form 4 ko iyo O level yacho mukoma. Kuti ndakazombobuda neiko, ndakangobuda nemahu, because pandakazodzokera kuHarare ndainge ndava kusatombokwanisa kana kukopa manotes. Friend yangu ndiye aizotondibatsira paya. Ndaiti teacher kana vakamira kumberi vachinyora zvavanenge vachinyora, iniwo ndaingobharangizha mune rimwe bhuku, then friend yangu iye aizotora bhuku rangu obva atanga kundibatsira paya. But it never helped mukoma. Kubva ipapo kusvika pari zvinozvi handitogone kana kutonyora zita rangu. I got so ashamed. That is why ndakazoregedza kuenda kune imwe church, because uchisvikako kuchechi koko unofanira kuti unge uchinyora zita rako, adresi uye zvekare nefone number yako. Apa ndainge ndakagara padhuze neumwewo musikana uyo anondiziva. Mukomana acho akangonditi iwe unoreva kuti haugone kunyora zita rako, because ndakangoramba ndakatarisana nezifomu riya randaifanira kuti ndinge ndichiita fill up. Apa asha wacho akangoramba akamira paya akanditarisa. I really hope kuti machurch anodaro they must find a way to accommodate vanhu, because mumwe munhu anokwanisa kutozvidzinga muchurch because of that, because ndakatadza kana kunyora zita rangu and I got so embarrassed zvekuti handina kana kuzomboda kudzokerako kuchechi ikoko because of that small incident. Ndiri munhu wekuti kana kubasa ndinoitwa sekunge
chituta nabhosi vangu because panokwanisa kuuya adelivery in which mabosses angu vanenge vasipo. Iniwo mukoma ndinobva ndanzi ndinofanira kuti ndige ndichizogamuchira madeliveries aya apa panenge pachidiwa kana signature kana zita rangu chairo nepassport number. Mukoma zvingabuda hazvitombobudi. Mukoma, I go through a lot simply because ndakabirwa pfungwa dzangu. Kana mari chaiyo ndinokwanisa kuti ndichiverenga kuti 1 2 3 4 pandinozonosvika kana pa 1000 rands ndinenge ndatokanganwa kuti ndambova pamariko. Ndinozototangidza zvekare kana kuri kunzi kana ndichida kuverenga mari zvandinoita ndinoisa ma100 ari 10 ndomawaridza pasi ndobva ndaziva kuti there is no way kana ari 10 itori 1000. I live a very painful life. Handidi kukunyeperai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu ndakambovati komunodii kumboita muchiona mamwe matutorials paYouTube iwawo ekuti munenge muchidzidziswa kunyora kuita sei. Hanzi ndinotombozama but hanzi ndinongokanganwa. So even in the middle of writing ndinotokanganwa kuti but b anonyorwa sei, ko a anonyorwa sei. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu. Saka ivo vainge vachiti I hope kuti vamwe vanhu kunze uko kana vari vanhu vaya vekuti kuvana vavo they are very harsh, havadi kuti vana vavo vange vachiuya nematambudziko avo kwavari kana kungogara uchingoita mwana rough. Hanzi anopedzisira ava kukutya zvekuti your child will be very scared to tell you what they are going through. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.